my father from this job again. What's up? Did you put the good and Peter? I didn't put them over my foot in the skinner. I never want to over my foot in the good and somebody go on. Did you want it? Come on, you got to leave home. To do what she just step home. It's going to take over. It's going. This one. The one of them. Ask me, boy, I didn't put out and the woman said that that's why put him for a sura, put him through. Congratulations, Konan Ali. Lipo watola mkonde. Yaman. Zamuda mugungwa Superman iuru ya kurungwa ichigenda toshika kwa majange fana uyu rega ndi mukange nekuti dini shoshe mkange ndatopinda rega ntange fira tenti Chizwa andifunduke ka hype kepa Facebook manje kuno ndinonyola kunge notebook magara kwandiri maiswa mu black book ona ima kunge nyoka akasonga tuku uya akafika waiti kuti kunge mumvasori manje kuno kundiri nyanduri nopasa mduri putseke kuuka kaputuka nomakabaka inokusiya ini ndakupenda nedhaka putseke kuita kunge bhazi rekuzaka anopenga ndakamuvenga anotopenga ndotendanyadenga ona ndatonga paFacebook pauri kutaura iwe uripo here putseke mhani iwe unopenga njere. Are you ready? Ndakumboula benzi here. Azi muri kusekerera benzi muri kupika Furucom. Kasi amuone akapoya mkonto makafura zisosema mbe ili patasbom. Iwe hakuna mwana anoitwa ni kondomu bana anopenga anowanza tsomtsomu ngasiye mutoriro ndomusiya shuwa ava kuzero ari chipi kugeze mpero mate ini ndomutegesa fosero hodai uyai mutenge tengai anopenga uyu iwai saka mafadzi farai supa kupedza imai presidenti amutize baba amuzotize mkati machaka andisati ndatiza izvozwe kupenga zvoku ndokupenga kwawareva ndokuchera kuita kunge mbeva ndavata wapata rova marata gara waenda nekuti kunoku siya wafeta mafadzi rave muchisimbisa mangoma mupana uyu ndomusukisa kuita kunge ndiro kukwesha kumesha misha inini mupini padheni ndomupenzera ngapire dhendi anaro here ana mari yekutenga dhendi ngabudise dhendi paFacebook ingori dhendi avo wese anayembe dhendi. Are you ready? One artisti akatanga akapera kuuya pastage wakapfeka nyatera mfana ndokubika sechikafu muhotera kazi wakasara iwe uri mobhera ndivhundukera asaundi inenga pati haritengeke
manje kuno handitsengeke mfana anopinga kuita sengeke yakunaka kuvhura kayeke iwe ona pana uyu ndewefeki tomutukira vabereki vake Putseke dementi ove huru vanhu vakuru kudya nduru sharks indini arowaidem chisva saka ndotenda mafanzi mufainawo vatipinda kwete anezibhachira zara inda manje mufana ndinomutinda ndipe kunobhoma ndipo musvinda ndidiwe haasi mafanzi chete akanditadza ndimwari ndiri mutumwa pamwe pacho pakutongoda kunyumwa ndiri Sauro ini ndiri Sauro resi nipisi kuna Sauro aiwa ndiwo mutauro ndiye wani mambo wandinoziva vamwe vafana ndovarova kana ziva ndinovakanda mkechi kuita kungengeke rega ndiseke hede anopenga uyu